Amen. Tonight I would like to teach from the book of Isaiah 38. It is also the same na 2 Kings chapter 20. 2 Kings chapter 20. I'll also touch from the book of Numbers. Numbers. The book of Numbers 22 verse 12 and 20. I've titled this message The Unchangeable Changer. Mwari asingashanduke asi ane simba rekushandura zvinhu. Mwari ndi Mwari asingashanduke asi Mwari vanogona kushandura zvinhu maringe kana zvichida zvikonzero zviripo on the ground. There are times ekuti Pauline Mudikani, you're welcome. God bless you. Mai Murgira Nyamunda, you're welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. I've titled the message tonight, kuti The Unchangeable Changer. Ndautara pamusoro paMwari asingashanduki asi ane simba rekushandura zvinhu. Maybe mainly ndichada nditaure 3/4 of my message maybe yakarerekera to those who are in ministry. Uye iwe an eye opener to people kuvanhu vazhinji pamusoro pezvimwe zvinoitwa naMwari zviri mushoko rake zvatinogona kudzidza kubva kwariri. Chada nditaure nyaya yamambo unonzi Hezekia. Mambo Hezekia wakarwara, Mwari ndokubva vatuma prophet Isaiah with a message yekuti put your house in order for you are about to die. Regai ndite lower the volume panapa. Right. Regai ndiverenge shoko raMwari kubva kubhuku ya 2 Kings chapter 20. 2 Kings chapter 20. From verse 1. In those days, Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, "This is what the Lord says. Put your house in order, because you will die. You will not recover." Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. "Remember, O Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes." Hezekiah wept bitterly. Before Isaiah had left the middle court, the word of the Lord came to him, "Go back and tell Hezekiah, the leader of my people, this is what the Lord, the God of your father, says. I have heard your prayer and I have seen your tears. I will heal you. On the 3rd day from now, you go up to the temple of the Lord. I will add 15 years to your life." Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. I will also read the book of Numbers chapter 22 verse 12. But God said to Balaam, "Do not go with them. You must not put a curse to those people because they are blessed." Then I'll skip to verse 20. That night, God came to Balaam and said, "Since these men have come to summon you, go with them. Do only what I tell you." And Sunday kuna 2 Kings chapter 20. Scripture yanaverenga kuno kubhuku Numbers 22:12. Numbers 22:12 and 20. Pane mashoko anenge anoita sekunge anopikisana. Rekutanga Mwari vari kupa yambiro, vari kupa warning to the prophet Balaam kuti do not go with these men. Usaenda nevanhu ava. Usaenda unotaura chituko kuvana veIsraeri nokuti vakaropafadzwa. So Mwari vari kupa warning to the prophet, do not go down with these people. Then verse 20. That night God came to Balaam and said, "Since these men have come to summon you,
go with them and do only what I tell you. So is mashoko ekutanga Mwari vati kuna prophet Balaam, do not go. Pa verse 20 Mwari vanobva vati enda navo asi utaure bedzi zvanichakutendera kuti utaure. Mazwi aya ari maviri anotaridza kuti pane chashanduka, pane chachinja. Izvi mazwi ekutanga Mwari vari kuti do not go down with them, iyambiro yekuti usaenda navo. Verse 20 yobva yati you can go with them but you only say what I'll tell you to say. Blapimbaza mfumo wanga machoma bwanji, Mulungu akudariseni kwambiri. Thank you so much for tuning in. Praise Zapasi, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. That is the title of this message, The Unchangeable Changer. Mwari asingashanduke asi ane simba rekushandura zvinhu. Izvokwadi kuti our God does not change. Mwari havashanduki asi vane simba rekushandura zvinhu. Thank you, Mainyamunda, for putting the scripture. May you please kindly put the other one. Yeah, Numbers 22. Numbers 22. Numbers 22, part 12. Then part 20. Numbers 22, part 12. Then Numbers 22, part 20. Numbers 22, part 12. Vari kuna prophet Balaam. Go. Do not go with these men. Pa verse 20 Mwari ubva vati go with them. Asi uchangonotaura bedzi zvanichakutendera kuti utaure. So pane mazwi anotaridza kuti Mwari vakarambidza the prophet to go. Pogoita mazwi ekuti Mwari vakazoti unogona kuenda hako asi unotaura bedzi zvanichakurayira kuti utaure. The unchangeable changer. Pane shanduko pamazwi ekutanga nechipiri chakompare. Ekutanga Mwari vari kuti usaenda, do not go down with them. Rechipiri Mwari vari kuti kana waenda navo taura bedzi zvanichakurayira kuti utaure. Alright, toisiya yakadaro. Handei kuna Isaiah, it's Isaiah 38 as well, but yandiri kushandisa ndi 2 Kings chapter 20. 2 Kings chapter 20. Mwari vatuma prophet Isaiah to speak a prophetic word kuna mambo Hezekia vanga vachirwara. Shoko ratumwa naro naMwari kuna Isaiah ndere rufu. Shoko ndere kuti kana waenda undoudza mambo kuti put your house in order, rongedza zvinhu mukati memba yako, mukati memusha wako, because you are about to die. Bible ndokubva rati Hezekia ndokutendeuka akatarisa kumadziro, wakachema kuna Mwari, wakanamata kuna Mwari, akati Mwari tarisai mufambiro wandakaita. So Bible wrote Isaiah asati abuda mupalace, actually in the middle of the courts, the word of the Lord came back to him again. Mwari vakamupa shoko rekuti chidzokera zvakare unoti ndanzwa kuchema kwako, I will also add 15 more years. It seems the prophet is changing. The prophet is shifting from the message of death over auya ne message yekuwedzerwa kwemakore. The same prophet prophesying to the same person. Prophet vachipedza kutaura yekuti uri kufa, vachingoti fambei, shoko ndokubva rauya rekuwedzerwa kwemakore. Panoita sekunge pane chiprofita chiri kushanduka panapa. Chekutanga ndecherufu, chechipiri ndecheupenyu. Shoko rekutanga nderekuti put your house in order, you are about to die. Shoko rechipiri ndechekuti Mwari vakuwedzera 15 more years to live. Is a scripture is so challenging to those who are in the prophetic ministry, where God will give you a message, then pasina kupera chinguva unoita sekunge uri compromise, unoita sekunge you are playing in between, una kwako chaiko uri kungoshanduka shanduka, uri kugaba gaba, you bring out another message as well. Inoita sekunge iri kurwa ne message yekutanga.
Imagine uri musociety yatikurarama sanhasi, what will people say? Vanhu vanogona kufambisa nyaya yekuti is a fake prophet, amboprofita rufu, but akuchinja futi, akutaura upenyu. Is he a true prophet of God? Yet in both dimensions, he was still hearing from God. Pekutanga Mwari vati taura shoko rerufu, prophesy death to this king Hezekiah. Muudze kuti you are about to die, put your house in order. Atendeuka anamata achema kuna Mwari. Hezekiah asati atombobuda mupalasi mamambo. A message comes back again. Kuti chienda unomuudza about life. Enda unomuudza 15 more years to come. Kuti Mwari vakuwedzera mamwe makore 15. So the same prophet arikuita sekunge arikuembaraswa. Kana kuti calling yake ine a challenge yekuti Mwari vanogona kuti apedza kutaura zvaanzwa kuna Mwari, Mwari vomupa imwe message inoita sekunge iri kurwa nezvaatanga kutaura. Sekuverenga kwandaita kubhuku yaNumbers kuti Mwari vanoti kuna Balaam, do not go, usaenda nevarume ava. But unozoona kuti paverse 20 Mwari ubva vati chienda hako asi ukaenda navo. So pari kuita sekunge pane shanduko iripo, mazwi anenge anopikisana, yeti munhu ari kunzwa kubva kuna Mwari. Bandati dai muri musociety yatinorarama nhasi, kuti you are a prophet apiwa message naMwari about death, within an hour, 2 hours, a day, a week, watochinja message, wakutaura life. Vanhu vanopedzera vakuti we doubt your calling, we doubt your office, we doubt you. Why? Because kana ari Mwari ambotaura sei apa waita sekunge washanduka, sekunge wachinja. Kana Mwari akati apa rufu, sei apa wakutaura life. Zvimwe chete kuti Mwari vakati apa life, sei apa wakutaura rufu. So pane nguva dzekuti zvinoita sekunge prophet Isaiah wakasvika pakumakiswa, pakuembaraswa mucalling yake yekuti unoprofita rufu kumunhu, oprofita futi upenyu, apedza kutaura rufu. So pane shanduko iripo. That's why ndapa title yekuti the unchangeable changer. But mufunge Mwari vane zvikonzero zvinoita kuti vadaro, zviri zvikonzero zvinoda kuti tigone kudzidza from the scriptures, tigone kudzidza kuti chokwadi Isaiah waudzwa naMwari, waudzwa pamusoro perufu. But murume uyu paanamata akachema pamberi paMwari, akawedzerwa makore mamwe anoita 15. Mumakore aakawedzera anokwana kuita 15 iwayo, mune disaster yakaitika. Kune vanhu vakatumwa kubva Babylon, pakazouya a word iri prophetic rekupambwa, yekutapwa nekushungurudzwa kwemhuri yekwaIsraeri. Mumakore 15 aachema kuna Mwari, akawedzerwa, haana chakanaka chaari kuita nemakore wayo 15. Izvi zvakangoitwa kuti tigone kuziva nekudzidza kuti Mwari vatendera mambo kuti agone kurarama dzimwe 15, yeti paari panga pane ganhuro, pane shoko rerufu. But iye wachema, kureva kuti achemera kurarama. Mwari vakamunzwa vakamupa 15 more years. But mu15 dzaachemera kurarama, hamuna chaari kugonera Mwari. Mune era nedisaster dzaari kudyara to the house of Israel. So pane nguva yekuti vanhu vanogona kuchema vane nharo, zvoita sekunge Mwari vaita give in. But at the end unozoona kuti zvanga zvakataurwa pakutanga zvanga zvakatinakira zvakanaka, but nekuda kwekuti vanhu havana kunzwisisa chinangwa nekuziva zviri kutsanangurwa naMwari, vanhu vanosvika pavanochema nekuungudza nekuti adai apa zvadai zvadai, Mwari voita sekunge vaita give in, but for the sake yekuti munhu agone kuona nekuziva nekudzidza. Okay, I'll go deeper this way. Now iri pano ndeya muprofita akaprofita rufu, achangopedza asati abuda mupalasi yamambo, akadzokera nemessage yelife. Yeti palifespan iyo yaachemera Hezekiah, ndo mune zvanonyangadza zvaakaita zvakakonzera matambudziko to the house of Israel. Maybe I'll read as well kuti tinzwe kuti zvii zvakaitika mumakore akararama 15 more years. Muchaona kuti kune nhumwe dzakatumwa
kubva Babylon akadziratidza pese pane chekuita neumambo kwaIsraeri. At the end vanhu vakapambwa, zvese zvikalutwa zvikatorwa. Pakucelebrata recovery yake mambo wokuBabylon ane vanhu vaakatuma nhumwe vakauya nezvipo nekudii, but panguva yecelebration ndo pakava nedisaster. Mu15 more years mukurecover kwake ndo makava neproblem yekupambwa kweIsraeri, zvinhu zvikatorwa uye vana vake mhuri dzikapambwa dzikanosevha sevaranda munyika yevatorwa mu15 more years dzaakachemera akanamatira. So prophet pavakauya nemessage yerufu yaita sekunge Hezekia ari kurwadziswa, ari kuomeserwa. Gamba pamberi apa Mwari vanenge vatoona kuti upenyu hwemunhu uyu, life yake, kusevha kwaaita kusvika nawo, zvanga zvakamunakira kuti azorore, nekuti paachachemera kumwe kurarama achaspoila, achauraya, achakanganisa legacy yese nekugona kwese kwaakaita kuchaspoilwa mu15 years dzaari kuchemera munguva yaachararama. Vanhu voitwa nhapwa, zvakanaka zvese, nhaka dzese dzaadzirimo muIsraeri dzipambwe dziende. So pane nguva inoita sekunge paitwa give in, kana kuti pauya shanduko yekuti Mwari vanga vataura chinhu, but nekuda kwekuti vanhu vanosvika pavanochema vonamata kuna Mwari vachida kuti pashandurwe the prophetic message yauya. Yet message yatouyayo yanga yakatinakira, but nekuda kwekuti Mwari une paanoda kuti vanhu vagone kuona kunaka kwaMwari, kuti izvi zvanga zvakatinakira, Mwari vaita sarudzo iyi, but pane patinochema nekunyengeterera chinhu chinogona kuunza more disaster kwatiri. Mwari vanoziva ramangwana, isu tinofunga maringe ramangwana. Muprofita akatumwa nemeseji yerufu akasvika paakaparidza life, nekuti kuna achema akanamata. All knowing God, Mwari unoziva nekuziva kwose, uri kuziva kuti pasvika Hezekia mukurwara kwake, kuzorora panguva iyi kwanga kwakamunakira nekuda kwerecord. Even paprayer yake anoti, Mwari tarisai mufambiro wandakaita. Aita mufambiro wakanaka hongu, waari kuchallenge Mwari in prayer kuti chindirangarira iwo, muonai mafambiro andakaita. Ona Hezekia une mufambiro wakanaka, nguva yekuzorora yakwana, waramba kuzorora. Pari kuedwa humwe upenyu ndo paakugadzirwa mamwe mafambiro asina kunaka. Ndo paakuitika zvinhu zvinounza matambudziko kumhuri yekwaIsraeri. Ndo paakuitika zvinorema, zvinorwadza, kuti vana vachapambwa vakanoita nhapwa. Pfuma yese nezvinhu zvese zvanga zviri mukingdom zvinotorwa zvoendwa nazvo. Mumakore awachemera kurarama, yeti prophet vanga vaya nemeseji yekuzorora, put your house in order. Message iyo yekuti put your house in order ndo iri kurwiswa manje, nokuti iye akasiya the house isina order, and the house was now empty, nokuti kwakauya nhumwe dzikapamba everything. The prophetic word rakazotevera nhumwe dzauya nderekuti iwe waratidza vanhu ava zvese zveumambo hwako, sachichaitika ndechekuti hapana chichasara, zvese zvichapambwa. Yet wanga waudzwa kunzi put your house in order, kureva kuti chiripo bedzi, zvinhu zvakarongeka zvakanaka, chiri kudiwa order, but akazosiya the house iri empty. Maybe I need to read a bit. Isaiah chapter 39. At that time, Merodach-Baladan, son of Baladan, king of Babylon, sent Hezekiah letters, a gift, because he had of his illness and recovery. But the prophet was also sent again to King Hezekiah and asked him, what did those men say, and where did they come from? From a distant land, Hezekiah replied. They have come to me from Babylon. The prophet asked,
They came to me from Babylon. Then the prophet asked, what did they see in your palace? They saw everything in my palace. Hezekiah said, there is nothing among my treasures that I did not show them. Then Isaiah said to Hezekiah, hear the word of the Lord Almighty. The time will surely come when everything in your palace and all that your fathers have stored up until this day will be carried off to Babylon. Nothing will be left. Some of your descendants, your own flesh and blood, who were born to you, will be taken away. They will become eunuchs in the place of the king of Babylon. Mumakore ekurarama akatarisa kumadziro akachema akati Mwari ndirangarirei. Mune era irimo yakakonzera kuti rudzi rwakake rutakurwa kuenda Babylon kunoitwa maeunuchs. Chese every treasure naka yaakasirwa nemadzibaba ake yose ikatakurwa, nothing, hapana chakasara, zvikaendwa nazvo. Mumakore aachemera. This scripture is a picture yekuti there will come a time yekuti God will send a prophet to people. Vanhu vovane nharo votaiva tichanamata tinochema kuna Mwari uri kutinyepera kutirasisa. Then God will do as if he is embarrassing his prophet. Yet later people will understand and know that it was not the prophet who was being embarrassed. Panoita sekunge Mwari vari kuda kumakisa muprofita Isaiah kuti unenge unopotsa iwewe. Wambotaura kuti munhu anofa, but usati watomboenda kure watodzoka ukataura kuti akurarama 15 more years. Dai ari mazuva atiri kurarama social media, ari mazuva atiri kurarama ekuti all channels, all platforms dzichingotarisa kuti vanhu vaMwari vari kuti kudii. Isaiah waisvika paaisekwa pasi rese nenyika dzese nevanhu vese. Message andainayo manhero anhasi ndeyekuti mutende uregere kujoina pfungwa dzevanhu pavanotaura against the house of God, against the prophets of God. Nekuda kwekuti ukakura mukuziva kuita kwaMwari, Mwari vakaita sekunge vari kumakisa, vari kuembarasa prophet Isaiah, yeti vachida kutiratidza a picture yekuti ukaramba zvataura muprofita auya kuzotaura kuupenyu hwako pekutanga, surely pane zvinogona kuitika zvekuti unogona kumprove as if he is wrong, but mu 15 years dzichawedzerwa uchaona kuti uchacreate disaster than the order yawanga wanzi usiye. Apa hapana order yauchasiya, put your house in order. Una house yauchasiya in order. Why? Nekuti uchasiya disaster. Yet you were blessed kuti usiye muine order, but nekuda kwekuti wakaita nharo nechiprofita ukachinamatira ukadeclare ukaenda kumadziro ukachema, Mwari vakaita sekunge vaita give in, just simply to show you kuti Mwari mukuita kwavo avaite mistake, Mwari mukuronga kwavo. So panapa tine picture ye prophet ari kuita sekunge ari kuembaraswa naMwari, kuchinja chinja. People of God, hear me very well. Munoziva here kuti Samson, he was trapped by the Philistines. Vakamugera musoro, simba rikabva paari. Bible ndinobva rati, he killed more people in his death than when he was alive. So kubatwa kwa Samson nevaFilistia, kugerwa kwake, dzakava news dzakafadza maenemies vanhu vese, but Mwari vachiziva chavari kuda kuronga kuti pano tinoda kuita a trap yekuti uyu anoita sekunge abatwa, gamba ndiye arida kuvabata vakawanda. He killed more in his death than when he was alive. Hama dzangu, a prophetic ministry, in fact in every ministry, in every area, pane zvimwe Mwari zvavanokuti ita, taura, zvokuti vanhu vane mafungiro avanofunga kuti aiwa hasi Mwari, nekuti kana Mwari vakamboti zvakati, seapa vachiita sekunge vari kutaura the opposite. He is the same God. Mwari vakazodza Joseph akava nenyasha muEgypt,
ari muEgypt hama dzese dzikauya akadzipa zvekudya. But the same God ndo vakazodana futi Moses akava nevhangeri rekubuda muEgypt, yeti Joseph akava nenyasha dzekupinda muEgypt. So Joseph was a true man of God to an extent yekuti prophetically akasiyaudza hama dzakasatafa kuti God will visit you and you raise a man among you who will take you out of this place. Ndobva atoti takuita a vow kuti kana makuenda kuKenani inini muregere kundiviga muno muEgypt, carry my bones. Do you know kuti the bones of Joseph were carried to Canaan? Akatakurwa mabonzo akaendwa nawo kuKenani nekuda kwekuti akatenda chiprofita chinoita sekunge chiri kupikisa nyasha dziri maari. Nyasha dzakava maari is to bless his own family, his own generation, his own people, nekuva providera chikafu vari mu foreign land. But Mwari ndokuzovhizitira vanhu and ndokubva vareisa Moses kuti agone kuburitsa vanhu avaendese Canaan. So the God of Joseph is also the God of Moses. Yet kuopareta kwao varume ava kunoita sekunge kwakasiyana kunopikisana, but they are serving the same God. So when serving God now, you need to be aware. Unopane zvaunofanirwa kuziva. Kana uri a believer, uri mutendi, une zvaunofanirwa kuziva. Uve nekuopareta, uve ne knowledge yakasiyana nenyika. He is the unchangeable changer. Ndimwari asingashanduke, asi ane zvaanogona kushandura nezvikonzero zvaanoziva iye saMwari. He is the unchangeable changer. Alright, I'll give you an example. Manamatirwo aitwa Mwari kare. Vanhu vainotora mombe nemakwai voenda nazvo kukereke kuti vagone kuyanana naMwari varegererwe zvivi zvavo. But pa New Testament church hakuna mombe nemakwai zvakutakurwa for men to be forgiven pazvivi zvake. But munhu waakutengwa, waakutenda muropa raKristu Jesu anova the person and also the lamb. He is the lamb of God. He is also the Son of God. Kudati Jesu ari kukava two dimensions. Semuka, he is the lamb. Semwana wa Mwari, he is the Son of God. So kare vanhu vainamata netsika yekutakura mombe nemakwai kuti vanoregererwa zvivi zvavo. Ndiye Mwari mumwe chete wokuti ukatakura mombe nemakwai uchida kuregererwa zvivi nhasi hauregerereki, nechikonzero chekuti kwakauya a sacrifice once and for all anova mwanakomana waMwari Jesu Kristu. So pani chakashanduka. Chii chakashanduka? The sacrifice. Sacrifice yekare dzaiva muka. Sacrifice ya nhasi ndi Kristu Jesu mwanakomana waMwari. Ropa remuka rakatsiviwa neropa raKristu Jesu. Zvoreva kuti pane shanduko yakaitika. Anoramba ari Mwari, anoda kunamatwa, but manamatiro haasi kutakura mhuka nemakwai. Manamatiro ndeyekutengwa neropa raKristu raJesu. So pane shanduko yakaitika ipapa. Mazuva atiri kurarama mazuva ane nyaya dzakawanda, ane maplatforms akawanda ekuti vanhu vane maopinions avo, vane mafungiro avo concerning the church. Vanhu vane maonero avo maringe zvinoitika mumakereke zvirikutakurwa nevafundisi. But as a believer, zvakanaka kuziva nekunzwa pfungwa yaMwari. Zvakanaka kuziva nekunzwa pfungwa yaMwari. He is the unchangeable changer. Mwari wakati kuna Balaam, do not go with them. Ndiye akazoti pa verse 20 Numbers, pa verse 20 ovati enda hako navo, asi unotaura zvandinenge ndakurayira kuti utaure. So statement yekutanga Mwari vakaramba kuti Balaam aende nevanhu vatumwa naBalaki.
Statement yechipiri, Mwari akatendera kuti endai henyu. Neimwe nguva Jairus, a Roman centurion, wakauya kuna Jesu. Group raakatuma pekutanga from Luke chapter 7 rakataura richiti, he is worth kuti mumuporesere muranda wake, nekuti murume uyu ari right akativakira synagogue. Bhaibheri rinoti Jesu ari munzira akuenda nevarume ava, kwakatumwazve the elders. Ndo vakauya kuna Jesu vakati, ati iye is not worth kuti musvike kumba kwake, tumai shoko muranda anopora. So ndi Jesu anogona kuoperate newe at your level yekuti uri kumuda kuti auye kumba kwako anamatire munhu. But anoperate newe futi when you upgrade your knowledge by knowing him, zvekuti unogona kuti aiwa ishe, I'm not worth kuti muuye kumba kwangu, asi tumirai shoko. So anogona kuuya in physical, anogona kuuya as the word. Saka choice iri maringe knowledge yawinayo. Anenge asina kushanduka ndiye, but nzira yekukuporesera muranda wako iwewe Romans ndo yaashandura. Haachauya kumba kuzobata munhu kuti apore, but anotaura shoko munobva apora. Abatisipo pane nyaya. Nyaya ndinayo nasi ndeyekuti pane nguva yatinosangana neshanduko togona kufungidzira kuti haasi Mwari. Kuti aiwa Mwari kana areva chinhu anoramba akamira ipapo. Balaam, do not go. Balaam, you can go with them. Only say what I was instructed you to say. Isaiah, enda unotaura naHezekiah. Muudze kuti put your house in order, you are about to die. Uyu ndokuchema kuna Mwari kuti aiwa Mwari ndirangarire, tarisai mafambiro andakaita. Mwari vakati kuna Isaiah, dzokera unomudza kuti hauchafi waakurarama 15 more years. But in those 15 years, wakaita disaster yakakonzera nhamo kuma generations nema generations, akauraya legacy nekugona kwaangaita kumashure. Mu 15 years dzaakachema ndo mune kutapwa kwemarudzi, kwevana, kwemhuri vachinoitwa maeunuchs kuBabylon. Ndo mune kutorwa meproperty dzese nenhaka yese yaakasirwa nemadzibaba ake. Nothing was left. Murume angaudzwa kunzi put your house in order, ronga zvinhu zvako, gadzira musha wako zvakanaka. Musha wacho akauluza mu 15 years dzaakachemera. Scripture iripo pakuti tidzidze kuti Mwari unogona kutaura chinhu, vanhu voita nharo nacho, voita mutsimba nacho. Mwari woita sekunge washanduka, gamba ari kuda kuona kuti muone kunaka kwake nezvaangataura pekutanga kuti zvaka zvakakunakirai. People of God, hear me very well. Samson wakabatwa akagerwa musoro, vakaita zvavanoda naye, vakamubvisa maziso, zvichiita sekunge haasisina Mwari. Gamba wakanamata ari mutemberi yechimwari chinonzi Dagon, makazara vanhu almost 5,000 people. And Bible rinoti akabata the 2 pillars of the temple, akati Mwari ndidzorere simba rangu zvakare. Bible rinoti he killed more in his death than when he was alive. Which means paakabatwa Mwari vaitoziva kuti tabata vanhu, asi vanhu havasi kuziva vari kuti tabata Samson. Jesu paakabatwa vakamuendesa pamuchinjikwa, ichokwadi vaiona sekunge vari kukunda, asi shoko raMwari rinoti wakakunda. Iye abatwa akarohwa, ropa nemvura zvikaerera, ndiye ari kutowina. Kuda kuti pane nguva yekuita sekunge Mwari vari kuoperate from the opposite direction. So scripture iri pana Isaiah kana kuti 2 Kings chapter 20, i picture inotaridza kuti
Mwari vanoita sekunge vari kuembarasa prophet Isaiah kuti muprofita anotakataura chinhu mangwana ochinja. Zvakuti society kana kuti vanhu vanoti saka hana Mwari, hanzwe Mwari anochinja chinja sei. Vanhu vaigona kutaura zvavanotaura pana Isaiah, but Isaiah vakaramba achiprofita 15 years dzakachemerwa nemukuru. Ndofunga kana magenerations ake vakasvika pavakademba kuti ko mukuru waizochemerei ko 15 idzi kana anga acreate legacy nezvakanaka pamberi paMwari zvaanga aita. Sei vakazoda kuti vanhu vanogona kuchemera Mwari ovapa mukana wezvinhu zvavari kuchemera at the expense yekunge vari kuembarasa his own prophet. Mwari vari kuti muprofita iwewe, don't worry, ari kukutuma ndini Mwari wako. Kana wataura ichi vanhu vane nharu nekudini. Let us give in. Vanhu vamboona kuti zvanga zvakatonaka kuti dai vanhu vasina kupinda munyaya idzi. Zvanga zvakatonaka kuti dai vanhu vasina kupinda munyaya idzi. But Mwari vari urada kumboratidza vanhu kunaka kwavo nerudo rwavo at the expense yekuita sekunge God is now embarrassing his own prophet. So vanhu vanonzi prophets, they are so dangerous. I'm talking about the true prophets of God. Mwari vakakudana, Mwari vakashanda newe. Imagine uri Isaiah, you prophesy death. Within an hour, you prophesy life. Ndofunga danga ari mazuva social media. Isaiah wakanda prophetic word. Chazara chatrenda pasiresi. Within an hour, Isaiah wakanda chimwe. Chiri kupikisa chaambokanda. People will say, look at him, he's compromising. He's not a true man of God. Anakuramba akamira pashoko raataura. But at the expense of his prophet, Mwari vachita sekunge vari kuembarasa the prophet. Vane zvavanoda tidzidze nekuziva. Pane nguva yekuti Paul unosvika paanoita sekunge ari kucompromise. Waparidza nyaya yekuti circumcision is of the heart. Watenda kuti nyaya haisi pakudzingiswa panyama. But at the expense yekuziva kusamachwa neweakness nevamwe, anosvika paano circumcisewo mumwe munhu for the sake yekuti agone kugamuchirwa musociety ine vamwe vakacircumciswa. I will throw you the scripture. Isaiah is a true prophet of God. But pane kutamba nemashoko kwaari kuita. Kwandati tigone kuonesana kubva kubhuku yaNumbers. Kuti Mwari vanoti kuna Balaam, do not go with these men. Ndo Mwari vakazoti kuna Balaam, you can go with them. Say Mwari vaita sekunge vaita give in. You can go with them, but you only say what I instruct you to say. Changu chakutaura kuti utaure ndo chaunofanirwa kutaura. So Isaiah kungoti haana kurarama munguva yatiri kurarama. Why? Because every prophetic word raunogona kutaura pese paunotumwa naMwari kuti utaure zvikarekodwa zvikatrenda pasocial media, within an hour, within a day, within a week, ukava neshoko rinoita sekunge nokuti ukaprofita death, then you also prophesy life to the same person. Watutaura the opposite yezvaungataura pekutanga. But guess what? He was still hearing from God. He was still a prophet of God. Saka Mwari vari kuzwana nemunhu wavo zvekuti vanoita sekunge vari kuembarasa his own prophet at the expense yekuti nyika igone kudzidza nekuziva kuti zvinotaura Mwari ndo zvakakunakirai kudarika zvamunochemera. Vanhu vakambochemerawo mambo, Mwari akavapa Sauro. Vanhu vakambochemerawo mambo, tiri kudawo mambo semamwe marudzi. Havachada utungamiriri hwaMwari, vaakuda munhu. Mwari akavapa munhu, akavaunzira matambudziko. Hama dzangu, tine nguva yekuti tine zvatinochemera, zvatinoita mitsimba nenharo.
zvekuti iwo Mwari pachawo pane pavanozongoda kuti munhu aone agone kudzidza nekuziva. 15 years dzakachemerwa, pakacreatwa maerrors, pakacreatwa disaster. Imagine kunzi ari kunzi zvese zvawakasirwa nemadzibaba ako kureva kuti nhaka zvichatorwa, nothing will be left. Wanga wakufa iwewe, musha wako waingoda order chete, kurongedzwa kwezvinhu, kudelegata mabasa mumusha nekudii. But waramba kufa, ukati regai ndichirarama ndozofa ndaporonga ndakanganisa ndauraya basa rese ndatyora ndauraya legacy yezvinhu zvandanga ndashandira nekugona. Scripture yakaitwa kuti tigone kuziva nekudzidza kuti kune nharo dzinogona kuitika, vanhu votochema vonamata uramba zvataura Mwari. Mwari waita sekunge vaita give in, waita sekunge vari kuembarasa his own prophet, so that people will see and know kuti zvakataura Mwari kuburidza nemuprofita wake pakutanga zvava zvakatinakira. But sei Mwari vaita give in vasina kuita nharo nemitsimba kuramba vakamira ipapo? He wanted people, God wanted people to learn or to see. Saka Isaiah haana kusiya kuprofita kuti ndamboprofita zvinenge zvapikisana, vanhu vanenge vachanditemba vachanditrusta. Akaramba achitaura pfungwa yaMwari. Why? Because he was still a servant of the Most High God. Hama dzangu, chinhu chinonzi calling, kuita Mwari zvavanenge vakutuma kutiita, kutaura Mwari zvavanenge vakutuma kutitaura. Isaiah ari mumwe aigona kuti Mwari, iyi prophecy yamandipa yekunotaura 15 more years kumunhu wandaudza death, ndinogona kuluza status yangu musociety, ndinogona kuluza kugamuchirwa, kutrust pane kuzivikanwa kwangu musociety as a true prophet. Dai matumwa mumwe munhu anoprofita izvozvo kuti mambo muchararama. Just imagine, you are Isaiah, waprofita death, within an hour Mwari vakuti enda muprofita life. Waigona kuti Mwari, ndine zita, ndine legacy, uprofita wangu hapana pandakapotsa ndikaita era. Sei mada kundiembarasa kuti ndinoprofita life ndodzoka ndochinja futi, ndoprofita death ndodzoka ndochinja ndoprofita life? Aiwa, I want to keep my status, my level. Tumai mumwe munhu. But as Isaiah wakabvuma kuti Mwari, nditume ndinonotaura. Pandambotaura rufu, nditume ndinonotaura futi life. Samson wakabatwa, akabviswa meso, akagerwa musoro. VaFiristia vakafungidzira kuti vamubata, vapedza naye. Gamba Samson atovabata, akutopedza nawo. Time yakabatwa Samson agerwa musoro, dai ari mazuva edu social media, vanhu vaiti zvazopera manje, profeti vaya vapera basa, munhu waMwari uya apera basa, hapana chichabuda, atobatwa agerwa musoro, aitwa sei. Beware kuti munogona kubata Samson musingazivi kuti mabatwa. Munogona kugera Samson musingazivi kuti muri kuda kutogerwa mese, muda kutopedzwa mese. People of God, hear me very well. Pfungwa yaMwari yakatinakira nguva dzese, but nature yemunhu ine nharo. Nature yemunhu ine nharo. Put your house in order. Obva aramba woti ndoda kutorarama chete. Mukurarama he lost everything. Kuti akachemera loss instead of gain. Nekuda kwekuti the prophetic word rakauya naprofeta Isaiah harina kumitra zvakanaka, but ranga rakanaka maringe zviri kuitika kumberi. I'll help you with this one. Elisha paakatera Elijah akakumbira a double portion of the anointing. Statement yakataurwa na Elijah yada tionesane manera nasi. Regai ndivhure bhuku ra 2 Kings chapter 9. 2 Kings chapter 9. 2 Kings chapter 9. Makatabu shataka. Marakayandili boshia kata. Makabayandulu boshiketaya.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Munhu ari kutsvaka a double portion ari kuda kuzodza kwakapetwa kwakuri pamusoro paElijah kuti pauye pamusoro pake. But hepano pane nyaya. So it's 2 Kings chapter 2 verse 9. 2 Kings chapter 2 verse 9. Elijah ari kuteerwa na Elisha ndobva akumbira a double portion. So 2 Kings chapter 2 verse 10 inoti, you have asked a difficult thing. Uyu paakumbira a double portion, muprofita amudza kuti wakumbira chinhu chinogozha chakaoma kwazvo. Sei pakataurwa kunzi you have asked a difficult thing? Nokuti as a major or a great prophet Elijah atarisa the prophetic in the future, iri kuchemerwa nemukomana ari pano Elisha, ndokuona kuti uchaita zvechokwadi a double more than zvandaita, but the last miracle you will do will cost your life. Why? Nokuti the last miracle of Elisha, his bones as a dead man resurrected another man who was thrown into his grave. Elisha ari muguva rake ava mabhonzo, vanhu vachiuya kuzoviga mumwe murume vakamukanda muguva raElisha, murume ndokubva amuka. Kuti the bones of Elisha dzakaita a miracle. Sa murume uyu paari kuchemera a double anointing, a double portion, one of the last miracle or one of the miracles inotoda iye afa. Nyaya yemabhonzo akafa unototanga wafa kuti mabhonzo agone kuva pachena muguva agomutsa mumwe munhu. Saka paari kukumbira a double portion, uyu atarisa in the prophetic ndokuona kuti mukomana ari kukumbira hake anozvida zvemweya izvi, but haana kunge aona chandiri kuona kuti another miracle will cost his life. Kuti pane zvimwe zvatinochemera nekukumbira zvokuti ukarambirwa unononga uri kudzvanyirirwa. Saka pane pambo kuti unozvipiwa, but wazvipiwa otozona kuti dai ndandakanyimwa. I don't know kana mumwe achigona kurelata nezvandiri kutaura kuti kune zvimwe zvinhu zvatakada taanazvo ndopatakachema kuti ndakazviwanirei. Tine zvinhu zvatasangana nazvo zvekuti at the end unotodemba kuti dai ndisina kusangana nezvinhu izvi. Une pabasa pawakambosvika ukapinda, pawakazoona wapo kuti basa iri rakazondipotsesa dai ndakazotorwa kune rimwe basa rakanaka riri mhiru. Pane pekuti munhu anochema neopportunity yaasangana nayo. I remember ndichiparidza imwe message yekuti unogona kudiwa nemunhu asiriye. Ndichirelata kubva kunhau yaJoseph. Joseph ari mujeri anoti kana wabuda hama yangu undirangarirewo nokuti ndiri muprison muno ndisina mhosva. But Bible rinoti murume waakataura naye kudaro akamukanganwa for 2 years. Kureva kuti dai Joseph asina kukanganikwa for 2 years akarangarirwa pakatava, aiva a free man but ari useless, aibva adzokera kumba kwawo. But Joseph kukanganikwa kwake kwaida kuti kusangane netime yekurota kwamambo Herod kuitira kuti ave ne better and a greater position in Egypt. Kurati dai akarangarirwa before 2 years dzekurota kwamambo airangarirwa hongu, but kurangarirwa kwake yaitova era. Hama dzangu, pane nguva yekuti wakaipa akada kukuataka, kune zvakanaka zvinouya kuti upotse zvakanakisa zvanga zvichauya. Vanotaura shona vanoti unogona kupedza tsvimbo uchikandira makunguo hanga dzichauya. Kuti wakaipa anogona kuisa makunguo pamberi apo, wopedza maweapons ako wozoona hanga dzazara, iwo wawesta maweapons ese. What am I saying? Ndiri kuedza kutaura kuti pane nguva yekuti ukaziva pfungwa yaMwari kuti yakandinakira iyi, hauchemeri zvimwe zvinhu. Why? Nekuda kwokuti Mwari pane pavanoda kukuratidza nekukuonesa kuti ufunge kana ndichidai ndiri baba vanotokuda vanoziva ramangwana. Zvanga zvakanaka kuti iwe samambo waita put your house in order. Nekuda kwekuti ukasaita put your house in order, mumakore wakuchemera kuti Mwari handingafe ndoda kurarama, the house inenge empty. Hazvigone kuisa order mu empty house. Zvanzi na prophet Isaiah, everything will be taken away.
nhaka yese yawakasirwa nemadzibaba ako iri kupambwa ichienda kuBhabhironi. Mumakore awachemera kurarama iwayo wachemera dambudziko, but iwe uri kuchemera kurarama but hausi kuona dambudziko. Sabona kuti aiwa dai Mwari vakamurega mukunamata kwake vakamusiya afa. That scripture was meant for us to learn and understand the ways of the Lord. Nokuti pane pamwe pekuti God will speak a word, vanhu vova nenharo vorwa vonetsana voti haasi Mwari, and the Lord will give in kuti vanhu vazoona vazive nekudzidza kuti ndiMwari. That's why you get sometimes ekuti God will send somebody with a word. Pova nenharo pova nekunetseka, God used that same person. He will never get moved, Isaiah. Why? Because ari kuziva kuti naMwari Mwari vari kundituma vari kutaura neni tiri kutonzwanana. Kana society ikanyora paFacebook ikanyora paInstagram kuti the prophet have changed, he's compromising, he's not a true man of God, Isaiah is not moved. Why? Nekuda kwekuti Mwari vakaita sekunge vari kuembarasa his own prophet for people to learn and understand. Kuti zvava zvataurwa pakutanga nemuprofita zvava zvakakunakirai tsama, but makaita nharo. Put your house in order. Ndokubva ataiyo pari kudiwa life ndakunamata kusvika zvaita mu 15 years chinonzi house chacho chachisisipo. Everything was gone. Waka created a disaster kuma generations anotera nekuda kwekuti wakaramba the prophetic message nekuti yaita sekunge haisi favorable kwaari. Ufunge shoko raMwari rine nharo zvekudaro zvekuti rinogona kutumwa richiita sekunge harisi kusaidi kwako. Shoko rekunzi put your house in order, you're about to die, harisi shoko riri favorable rekuti ungagamuchire raungati I receive, thank you prophet. Saka akangoita zviri common zviri normal zvinoitwa nevanhu kuti vanhu vanoita nharo maringe maonero avo nekuziva kwavo. Put your house in order. Ndokubva ati I will pray to change this prophetic message. Haisi nyaya yeprayer iri kuchinja this prophetic message. It's a scripture for us to learn and to understand the things of the Lord. So imagine Isaiah living in our times. He prophesies, he speaks the word of God, vanhu vaita nharo, then anoita sekunge acompromise, achinja. For people to learn and understand the things of the Lord. Hama dzangu, pfungwa yaMwari ndo yakatinakira. Tinogona kuti Mwari vataura pfungwa yavo yakatinakira, but isiri favorable to us, toitrita sekunge haisi pfungwa yaMwari. But at the end you will see kuti Samson wamunofungidzira kuti mabata mukamubvisa maziso mukamugera musoro, munokonzera kufa kwemagenerations akawanda than kumurega Samson wacho. Mukangobata Samson mukamugera musoro mukamubvisa maziso, Bible rinoti he killed more in his death than when he was alive. Kurati dai vasina kumubata vakamubvisa maziso, aikontinya kungorova zvishoma nezvishoma, but pavakamubata vakamubvisa maziso vakati it's time to celebrate, vakazara mutempo yavo, and he killed more. Akangobata the two pillars, akarovera ma two pillars pasi, vanhu vese vanga varipo vakawirwa nezvinhu vakafa. Vakabata Samson vakasaziva kuti patabata Samson tabatwa. Why? He's still on God's mission. So ndiri kuti kudii manera nhasi, zviri nani kutsvaka pfungwa yaMwari, kunamata nekuda kunzvera nekuda kuziva pfungwa yaMwari than kufamba nepublic opinion. Zvakanaka kuziva pfungwa yaMwari than kufamba nepublic opinion kuti vanhu vanoti kudii, vanhu vari kuanalyze zvinhu sei. People of God, hear me very well. Ezekiel
is an example yemunhu anoramba the prophetic word rauya kwaari kubva kuna Mwari. Mwari waita sekunge vaita give in to his prayer, but ingori nyaya yekuti tigone kudzidza. Balaam unonzi naMwari usaende, is the same Balaam unozonzi naMwari enda hako, but taura zvanoenda kurayira nekukutuma kuti utaure. Give in iripo pana Balaam. Mwari vari kutoona kuti Balaam ari kukwezvwa nezvipo zviripo nemagifts aripo nemapromises aripo. Saka ndinogona kuti usaende mwoyo wako uchida kuenda uchinetseka ndoenda sei, but still kuenda kwako nekusaenda zvakafanana, because nothing will change there. But at the end iwo Balaam uchanetsana namambo nekuti atokuhaira kuti utuke, iwo woenda uropafadza, kureva kuti iwewe waapa tight namambo nekuti mwoyo wako waita nharo nekuda kwokukwezvwa kwezvipo zviripo kuti uende. Put your house in order. An instruction inechekuita nemusha wake. Iye ndokubva aignore akati rather pray. Prophet zvamataura ndazvinzwa, but hazvisi favorable kwandiri. Regai ndinamate ndicheme kuna Mwari. And God will prove to you and God will show you kuti wanamata wachema, but wachemera dambudziko huru richauya pamusoro pemusha wako nekuti waramba chiprofita chakakunakira. Just put your house in order. Woita nharo, worasikirwa nezvese zviri mukati memba yako nekuda kwokuti hauna kugamuchira the prophetic message. And chaitika ndechekuti muprofita asvika pakuti Mwari vaita sekunge vari kuembarasa his own prophet. So that is tigone kuziva nekudzidza. So now yekunamata Mwari haisi kufamba nepublic opinion, haisi yekuti nyika iri kusekani iri kuti kudii, nekuti vanhu vanogona kuseka kuti Isaiah achinja gamba. At the end vanhu vanozoona the reason why Isaiah was sent at that time zvanga zviri valid, zvazvakakosha, but munhu wakaita nharo. So Isaiah akaramba ari muprofita waMwari, akaramba achiprofita nyangwe panga pane shanduko yaitika isina kugamuchirwa zvakanaka. Ndakati it's only kuti he did not live in our days, in our times. Ari mazuva edu Isaiah aiswa pakona nevanhu kuti unotaura rufu wotaura upenyu, the same prophet, the same person. Saka usunzwa nawo kuna Mwari uri kuchinja chinja, because he is the unchangeable changer, but vanozviita nekuda kwezvikonzero nekuda kwemareasons. Nyaya iripo ndeyekuramba uchingotsvaka Mwari nekunamata Mwari. We are living days and times yekuti vanhu vane zvavanotaura against the church, like in this era of COVID. Nyika ine zvainotaura against the church, kuti church inotaura nyaya yehealing sei pasina kwokunamatirwa vanhu nyaya yeCovid. You can buy that statement from social media, ukatofamba nayo ukataiona sekunge it's true kuti healing dzinotaurwa kuchechi it's fake, hazviitike nekuda kwokuti tiri muira yeCovid. But chatinoziva ndechekuti Mwari wedu ndiye Mwari ende haashanduke, anogara nekusingaperi. Mumazuva edenda reCovid nyika ine kuseka nekunyomba church. To make matters worse, even some pastors, they are speaking negative to those vanoshandiswa naMwari in the ministry of healing. Kuti ko iro denda maritadza sei kana muchiti munonamatira vanhu vachipora. The church against the church, the world against the church. But as a mature believer, we must know the mind of God and seek. We must seek to know the mind of God. Tiregere kuisa chituko pakereke ya Jehovah. Tirambe tichingozoti Mwari ndi Mwari. Shoko rinotaura vanhu kuti in the last days kuchava nemadisaster ariko. Those were prophetic message yekuti haigone kushandurwa. Kuchava nezvirwere zvokuti nekurapika zvine zvichinetsa zvichirwadza. Those are signs of the last days, last times. So haugone kuchinja the prophetic word raMwari riri mushoko rake. But God will guide you and give you the wisdom or the grace and the favor kurarama munguva yakadaro.
I remember nimbobata nyaya Elisha. 2 Kings chapter 4 verse 8. Achitaura nemukadzi weShunami, there is a famine coming in the land. Go and sojourn in the land of the Philistines for 7 years. Mukadzi uyu akaenda kuvaFilistia akadzoka after 7 years. Kureva kuti there was famine yakaprofitwa naprofeti. Havana kunamata kuti mvura inaye, but Mwari akamupa the prophet a message, wisdom, dzekuti mukadzi uyu azive zvekuita mudisaster, muchallenge iyoyo. Famine yakatouya. Mukadzi weShunami akaenda for 7 years kwaakaenda akadzoka, akadzorwa munda wake nemba yake. Kurati kune machallenges anogona kuuya prophet varipo, vanhu vaMwari varipo. Asi Mwari wedu haanyare, anotipa guidance, anotipa wisdom, anotipa a message how to live in those times, in those days. Ndinotenda Mwari zvikuru manerano. Mwari vatitire nyasha, Mwari vatichengete, Mwari vatigonese. So pane statement inogona kubata vanhu kuti aiwa Mwari haashanduke. It's true. Iye saMwari haashanduke. Asi ndiMwari une simba rekushandura zvinhu. He is the unchangeable changer. Wainamatwa kare kuburikidza nemasacrifice, animal sacrifice. But nhasi akunamatwa kuburikidza neropa raKristu Jesu rakaerera pamuchinjikwa. Mono, especially when you are called by God, une a calling, you need to stay in your lane. If you are not a prophet, you don't understand the prophetic, the ways of the Lord in the prophetic, it's good to seek the Lord, the wisdom or the knowledge of God, or rather to keep quiet kana usina information iri valid yakakwana in those lines. That's why mchona Mwari pavanotidana nekutituma kuvanhu vavo. Mumwe nemumwe kana pakanzi vana havavhangeri, but the angle of soul winning yaanoshanda nayo will be different from others. Yet iri nhau yesoul winning. Maringe nevanhu vari kuapproacha, level of knowledge yevanhu vari kuapproacha, understanding yavo zvichida. If you bring an evangelist from another nation into this nation, chimwe chinhu chaanofanirwa kuundastanda chiri easy. Number one, language. Or language, that's why I chita my interpreter. Number two, understanding the culture. Why? Nekuti pane pamwe pekuti unoya neshoko rakanaka rinotsondora nekuuraya culture yevanhu in extent yekuti they become resistant to the truth yauinayo, nekuda kwekuti wasvika ukaita sekunge uri kuvatuka but uchitaura maringe the culture yavo. So muchiona the first gift yaHoly Spirit paakaburuka, vanhu vakamirira on the day of Pentecost. Vanhu vari kuJerusarema vakamirira Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene paakauya, they were gifted, vakawana chipo chaMweya Mutsvene, but Mweya Mutsvene akavapa kutaura marudzi evamwe vanhu vanga vari close. Vanhu vakainterpreta madreams, matongues ekutanga. They were non-believers. Maybe I need to open the scripture. That's Acts chapter 2. Vanhu pavakagamuchira Mweya Mutsvene vakataura nendimi, but ndimi dzavakataura nadzo dzakainterpretwa nema-non-believers. Acts chapter 2 from verse, alright, Acts chapter 2 from verse 6. When they heard this sound, a crowd came together, because each one of them heard them speaking in his own language. Mumwe nemumwe akanzwa vachitaura nemutauro wavo. Kurati they were not speaking the tongues of the angels, they were speaking the tongues of men. So chipo chavakapiwa naMweya Mutsvene chekutanga kutaura nendimi dzevanhu, which shows kuti language pachayo unotofanirwa kuinzwisisa if you are an evangelist, if you want to win souls. Language yevanhu vari kudhila nayo, because munhu anonzwisisa zvinhu zvakanyanyodzama mumutauro wake. So vakatanga kutaura nendimi, speaking in his own language. They were amazed and asked, are not all these men who are speaking Galatians? Zvanzi vana vasive kuGalaria here avesa. Then how is it that each of us hears them in his own native language? Parthians, Medes, Elamites, residents of Mesopotamia, Judea,
Cappadocia, Pontus and Asia, Phrygia, Egypt, and other parts of Libya. Maybe imwe subject inoda kutsanangurwa to evangelist on a certain day, on a certain time. But rungoisa a picture yekuti Mweya Mutsvene akavapa kutaura mitauro yevanhu. Gift yakauya naMweya Mutsvene anga asiri matongues, angelic tongues, but anga ari matongues akainterpretwa non-believers. Mumwe nemumwe akanzwa vachitaura mutauro wekwake. For example, dai papa kazara mashona, mumwe ainzwa pachitaurwa chindau, mumwe aitaurwa chizezuru, mumwe aitaurwa chikaranga, mumwe aitaurwa chikorekore. Noti vanhu vese vakagona kuaccommodate mushoko raMwari nokuti Mweya Mutsvene akavapa kutaura marudzi evanhu vanga varipo non-believers, vakainterpreta pachavo, vakashamisika, vakanetseka nazvo. I don't know why I'm going this angle. But nyaya ndinayo manera nhasi ndeyekuramba wakamira pana Mwari nekutsvaka Mwari, nekuda kuziva pfungwa yaMwari, nekuda kwekuti neimwe nguva shoko rikataurwa rikaita sekunge rashandurwa, unozwa sekunge hasisire Mwari, kuti vanhu vabuda paline yezvavanga vachitaura. But shoko ratiratidza kuti Prophet Isaiah wakaprofita rufu within an hour. Zvanzi achiri mumacourts of the temple or of the palace yamambo Ezekiah, Mwari vakamuti go back and speak life. I will add 15 more years. Same prophet achiprofita kumunhu wana achitaura zvinhu two zviri different, death and life. Balaam unonzi usaenda, Balaam unonzi chienda, but taura zvandiri kukutuma. Samson unobatwa, but iri plani yaMwari yekuti avabate. Jesu unorovererwa pamuchinjikwa kuti agone kudeura ropa, agone kukunda. Victory yakauya, but yakauya sekunge i defeat in the natural, but iri victory in the spiritual sense. Kurohwa kwake, kutambudzwa kwake, kurovererwa kwake ndokwaitova kurova kwake nekukunda kwake. So to understand and interpret the things of the Spirit, you need the Spirit of God in you more than your natural intelligence and understanding. We are living in dangerous times. Kuti zvaMwari chaizvo zvinogona kuvhetwa nevanhu vasina umwari hwacho. Wotoisa maideas nemaviews avo ari natural and ane mareasons akuti ukaatarisa panyama, they are so valid. Father, we thank you for such a time. We thank you for speaking to us. Mwari wenyasha, Mutsvene wakatendeka. Baba, mugaide njere dzedu mukufunga kwedu, tirovedzerwe pashoko renyu, tizive zvamuri kutaura mumwaka nemunguva yatiri. Baba Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, nokuti muri Mwari unoshanda nyangwe nevanhu vari panyika. Mutsvene wakatendeka, Mwari wakarurama, makashanda nemuranda wenyu Isaiah Baba, akaramba ari muprofita wenyu achitaura pfungwa yenyu. Mumazuva edu Jehovha, tiwanireiwo nyasha, tiwanireiwo favor, tigone kukunzwai, tigone kuziva pfungwa yenyu, tiregere kupokona nayo. Shoko rikapari